I lose a memory, munhu. Iyo Swiss, I lose a memory. Atatopa news netika atomiriri. Muri Zimbabwe nasinoye nesedi news ndokumbura kuti angonyora mu comment section rest in peace. Ndene nyaya bhazi iro inonzi Swiss number 3. Bhazi inonzi Swiss number 3 ratsika munhu paboda. After ratsika munhu paboda, inini panyaya iyi ndiri kublema vamwe vanhu vanga varipo noti bhazi iri rikunzi iro rashaya mabreak. After parashaya mabreak ranonosvika richidhuma munhu. Sei ndiri kublema vanhu? Vanhu vanga vachiona munhu achishinyira ari pasi pebhazi asi havana kumubatsira. Varamba vachingoti bhazi rashaya mabreak, bhazi rashaya mabreak vachiblema bhazi, but munhu uyu akuvara vanga vasingamutarise kuti munhu ari kutandadza ari kufa ende vachiramba vachitora video. Nokumbura zviro zvinofunga comment section pamusoro penyaya ndo macases atiri kunyoresiva ekuti vanhu vanosiya vanhu vachifa vasingade kubatsira vachitsvaga mavidhiyo ekuda kufambisa pasocial media ivo vasingade kubatsira. Kusubscribe pa this YouTube channel mahara. Adoripo passa apa munhu apa Swiss. I lose a memory up. Iyo. Arufe mere. Gozarowa kubva apo uchimudaiso. Serious? Atorowa kubva uko chete.